Yo machegano BNB yo samwe baliando Ndinenge tiachi kuitaze nizola wapilense ndakatizana na sauro dzanga dziri shasha bvunza timure kumbare kumazhawasha ndine moto unobiza kurarasha enda ndina nyadzi handizi mukuwasha sandisaize mukandiona ndakachila vaudze idhende handipe ndakapira changu chipo hachisi chekubirabira ndinounganidza vanhu kuita kunge bira ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru 24/7 kushanda kunge wachi vauya vakuru vemaspotsi riti munoritasva kutasva kunge hachi paGhetto ndini ndingori nhau ndaita mbiri zamadhau changu kungopinda chetende kutora gau kuva waura kuti wau ndinounganidza vanhu kunge zvinyau ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru ndakatidzana na sauro dzanga dziri shasha bvunza timhure kumbare kumazhawasha ndine moto unobiza kurarasha enda ndina nyadzi handizi mukuwasha sandisaize mukandiona ndakachila vaudze idhende handipe ndakapira changu chipo hachisi chekubirabira ndinounganidza vanhu kuita kunge bira ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru 24/7 kushanda kunge wachi vauya vakuru vemaspotsi riti munoritasva kutasva kunge hachi paGhetto ndini ndingori nhau ndaita mbiri zamadhau changu kungopinda chetende kutora gau kuva waura kuti wau ndinounganidza vanhu kunge zvinyau ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru ndiriwe muGhetto ndinenge chigunduru pandinoimba vanoridza mururu auya mukomana mukuru ndauya ndakananga dare guru Mm.